Pamusoroi tinokuchingamidza zvekare chirongwa ndicho chimwe tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kutaura nenhaurwa yekubatwa mudzimu. Vazhinji vedu takapinda mukati mematare, tapinda mukati mematare ndokubva tanobatwa mudzimu. Chandaitira chirongwa ichi ndechekuti kazhinji tinopinda mukati mezvinhu zvatisiri kunyatsonzwisisa kuti zvinobva kupi, zvinoperera kupi. Kana ndikabatwa mudzimu, ndingatangira papi ndichinoperera papi? Ndikabatwa mudzimu, zvinenge zvambofamba sei? Saka ndo zvinhu zvatoda kuti tikurukure muzuva ranhasi kubva pamavambo azvo, tichipinda nezvinobuda mukati mematare nezvinoitwa mukati mematare akasiyana-siyana, kuti kana takuita nhaurwa yemudzimu, kana tichinge tabatwa mudzimu, chero tida kubvunza zvatingada kubvunza mukati mematare, tinge tine ruzivo kuti zvinhu izvi zvinofamba sei. Saka chakakosha, tisati tapinda kunotenga micheka, mafuko atinotenga, tisati tabika madoro atinobika, ngatinzwisisei nhaurwa yemafambiro azvinoita nhaurwa yekugara kwemudzimu. Ndiyo nhaurwa inenge yakatikoshera. Saka ngatitange pokutanga. Ko, mudzimu wacho unombosvika pakugara pahomwe, kusarudza homwe, zvinofamba sei? Unongouya here wototi apa ndo pandoda kugara apa, watosarudza homwe? Ndeapi maprocesses anogona kuve anoitika mudzimu usati wasarudza homwe, usati waya kuzogara pahomwe? Chekutanga ndechekuti matare ekumusoro anofanirwa kugara. Mudzimu hautangi wangonosarudza uri wega wototi apa ndo panoda kugara, nokuti zvinhu zvematare izvi hazvisi zvinhu zvangana kana zvanhingika zvemudzimu uyu uri wega. Takataura tikati mudzimu unenge uchibuda utodaidza kuti mutumwa. Mudzimu unenge uchigara matare nesu nokugara matare ari kumusoro kumatenga. Saka mudzimu usati wauya, panofanirwa kumbogarwa matare kumusoro kumatenga. Matare anogarwa aya ndei? Chekutanga, matare ndiwo anosarudza imba ichanosvikira mudzimu. Dzimba dzinenge dzakawanda pane dzimwe nguva. Pane dzimwe nguva dzimba dzisidzi dzinenge dzichirwira kuti dai mudzimu wabuda, uyu achiti dai wabuda mumba mangu, uyu achiti dai wabuda mumba mangu, uyu dai wabuda mumba mangu. Saka zviri kumatare ekumatenga kuti matare iwawo asarudze imba. Zvinoita kuti imba isarudzwe kazhinji inhaurwa yekuti baba havabati-bati. Vozoongororawo muroora ari mumba umu, mai vedu, kutiwo havabati-bati, zvinozotadzisa mudzimu kuti kana uchinge wagara ushande zvakanaka. Saka zvinhu zvinoongororwa izvozvo kuti mumba matiri kupinda umu hamuna vanobata-bata here, kunyanya pana baba namai apa, kuti hakuna vanobata-bata here. Saka zvinhu zvinotaridzwa kuti mudzimu haungadi kupinda mumba mune chikwambo, haungadi kupinda mumba mune urombwa, haungadi kupinda mumba mekuti hauzoshandi wakasununguka. Ndo chokutanga, nokuti mudzimu unoshanda uri paunenge wakagara, uri mumba maunenge uri. Saka izvozvo kana mumba imomo mukatanga kupisa, nemudzimu hauchasununguki. Saka ndo chimwe chinhu chokutanga chinotariswa ichocho, chinogarwa matare, kuti mumba umu makasununguka here. Vasarudza imba ndipo panotumwa mutumwa kuti uchinomhara. Kana tichitaura nhaurwa yekumhara, tiri kuti pasarudzwa homwe, takati matare anogara muzvikamu zvakasiyana-siyana. Panogona kuita dare rinenge chitungamirwa nasekuru vangu, rinenge rine vana vavo. Sekuru vangu vachipinda mudare rababa vavo, vanhu vababa vasekuru vangu.
zvichienda zvakadaro, asi matare aya achigona zvekare kusangana pamwe chete vachinokurukura zvinhu zvimwe chete. Saka zvinhu izvi, zvinhu zvematare hazviitwi nemudzimu mumwe chete, kuti mudzimu ndounongo, chero uriwo mudzimu uri kutungamira dare iroro, asi zvinhu zvinotogarirwa dare, zvokurukurwa padare, zvotenderanwa, mutumwa ochiuya, zviri zvinhu zvinenge zvagarirwa matare ekumatenga. Asi isu pakutaura kwedu tinozongoti mudzimu wasarudza, asi zviri zvinhu zvinoitwa nematare. Ndosaka chero tichipinda mumasekuru tinowanzokumbira matare, kuti toda kumbonzwa kuti matare edu akamira sei, nokuti tinoti hazvisi zvinhu zvomunhu mumwe chete, zvinhu zvevanhu vese, vamwe vachizozvitsaudzawo vasingadi kufamba nevamwe. Saka mudzimu unonzi ngauchinomhara, unomhara mwana achiri mudiki, nemhaka yekuti panguva yekumhara apa pane zvakawanda zvinoitika, nokuti mudzimu wakuda kunogara, ukangosvika uchigara unogona kukuvadza mwana. Saka hausviki uchingosvika utoti watogara, tati unosvika womhara wochigara zvishoma nezvishoma kusvika wagara. Ndo zvazvinoita. Saka tati mudzimu chokutanga kumhara, kuti usakuvadza mwana. Panguva yekumhara, kana mwana achiri mucheche, ndipo patinoona mwana achingogara achichema, zvokuti vabereki vanotoshauri kuchema kuri kuita mwana uyu kuchema kwei, mwana haana kugarisika, ari kungochema. Vakafamba ndipo pavanonzi pane mudzimu uri kuda kugara. Ndo shoko rinonzotaurwa nana chiremba kuti pane mudzimu uri kuda kugara. Kana vachiti pane mudzimu uri kuda kugara, vari kureva kuti mudzimu uyu watomhara, asi wakugara zvishoma kusvika wagara. Nguva yokumhara haisi nguva inofanira kurebesa, nokuti nguva iyi zvinogona kuitika zvakaipa zvakawanda kana mudzimu uchinge wamhara. Nokuti chero vamwe vakuru vakauya kuzoona mwana mudzimu wakamhara, vanobva vatoona kuti mudzimu wakuda kunogara apa. Saka inguva yakaipisisa, chero munhu achiti kurei asi achiri mudiki, panomhara mudzimu pane kakushungurudzika kanoti kakumwana, zvokuti vakuru vanogona kutoona kuti kakaita kakurwara, hazvinzwisisi, musuna mukachiti chino chiri kunetsa chino, mudzimu wamhara wakugara. Saka tati nguva iyi inguva isina kumira zvakanaka, nekuti vanoshereketa ndonguva yavanoshereketa iyi. Vaya vanenge vachibvuta mudzimu, tati dzimba dzogona kuve dzakawanda dzinenge dzichida mudzimu. Dzimba kana dzikawanda dzinenge dzichida mudzimu, mudzimu ukanomhara, mwana achiri mucheche, vakaona kuti mudzimu wamhara, ndiyo nguva inokwanisika kuti munhu vanoshereketa vabvute mudzimu. Hausati wagara, kuti kana mudzimu watogara unonetsa kubvuta. Asi kana uchiri wakamhara, pamwe dzimwe nguva nemimwe midzimu inogona kubvutika, asi mizhinji midzimu, kati midzimu yandinoziva yakati wandei, inoramba chero yakamhara, asi tikuti apa zvinokwanisika. Ndiyo nguva zvekare yekuti vakatadza kubvuta mudzimu, vanogona kutsipika mudzimu paunenge wamhara. Ndiyo nguva yavanoenda nemachira avo vosunga vodini ndo nguva yavo yavanogona zvekare kutsipika mudzimu. Saka mudzimu haufanirwi kumhara kwenguva yakareba. Haufanirwi kuita nguva yakareba wakamhara. Unofanira kuti ukamhara wochichimbidza kugara. Ndizvo zvinoita kuti vanoshereketa vashaye mukana, nokuti tati inguva yakaipisisa. Saka tiri kutaura nokuudzana zvimaprocesses, kati maprocesses anoitika anopa zvekare mukana, nokuti vamwe vangashaye kuti kumudzimu wakazofuratidzwa sei, kumudzimu wakazotsipikwa sei, kumudzimu wakazobvutwa sei. Zvokubvuta mudzimu
hazvina kutanga nhasi vedu we, zvinhu zvakatanga kare. Ndosaka kare vanhu vaida kufamba semhuri kuitira kuti neuyo anoda kushereketa zvinobuda pachena kuti iwe hamuna mudzimu. Mangwana ukazoti ndiri kubudirwa, isu takana mumatare zvikanzi mudzimu haupo pauri kana haumo mumba mako, kana mudzimu wanomhara wanogara pamwana, iwe uzoti ndiri kubudirwa, zvinenge zviri zvinhu zviri pachena kuti pane kushereketa kwawakaita. Asi iko zvino nemhaka yekuti vanhu havachafambi semhuri, zvava nyore kuti munhu anoshereketa asherekete kwanoshereketa ari ega, obvuta mudzimu kana akabvuta, nokuti pamwe mudzimu unogona kutomhara. Vanhu vakasaziva kuti mudzimu wamhara pamwana, vachingona mwana achichema, mwana achidini, asi vanoziva zvavo voziva kuti mudzimu wamhara, vanoda kubvuta ndopanguva yavanorwisa kubvuta iyoyo mudzimu kana uchinge wakamhara wakuzonogara. Saka mazuvano zviri nyore nokuti hatifambi semhuri. Vamwe vanoti indoita zvechechi, haachadi kufamba, asi achiziva zvaari kuita, achiziva zvaakamirira. Kungoti pakanzi pava nemwana, munhu ava nemwana, anoda kuona kuti chii chiri kuitika. Mukangoti mwana mazuvano ari kungochema-chema, anobva atomanya-manya kuda kuziva kuti chii chiri kuitika, anokwanisa here kubvuta mudzimu ari kuda kubvuta kuti upinde mumba make uende kuvana vake. Ndo zvinoitika mazuvano. Saka tanga tichitaura chitaridzana maprocesses anoitika mudzimu kusvika paunogara unombomhara, asi haumhari kwenguva yakareba. Hauzoiti mwedzi yakawanda wakambomhara. Mumwedzi umwe chete mudzimu unofanira kuve wagara, mumazuva mudzimu unofanira kuve wagara, asi pamavhiki ipapo paunombomhara ndo nguva yakaipisisa mukati mekugara kwemudzimu, nokuti tati ndo paunokwanisa kubvutiwa, ndo paunokwanisa zvekare kutsipikwa, ndo panokwanisa kushereketerwa mudzimu kana kuberekeswa mudzimu. Dzimwe mhepo dzinenge dzisina kumira zvakanaka, mwana ukura ane matambudziko, tichange tizozvitaura zvekuberekeswa zvatinowana mukati mematare. Ndini Sekuveni Sekuru Makondo, umqambisi the African teacher. Siyabonga, tatenda.